Shamwari dzedu titambire iwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewebezindo namabasa musakubanikane watokotadzira tadzidza kwebezindo namabasa musakubanikane watokotadzira kukushingamidzai kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyakuti akutendai netsigiro yamuri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare tiri kuona kuti muri kudakadzwa muri kufara nechirongwa chitsva chatakupai turning point from prison to progress icho chatinokupai kuti patinenge chitandara nehama neshamwari dzikurarama dziri mukati meprison nasuno tauya pajeri remutare prison patati aiwa regai timboshanyira hama dzedu dziri kurarama dziri mukati timbonzwisisa kuti chii chinenge chakaitika kuti hama neshamwari dzizosvike pakupara kwemhosva asi vakuru kana kuti vanambuya nanasekuru vanogara navo vanogara vachitaura kuti yakatambika jeri rinopera regai tipinde mukati tinzwisise kuti ndezvipi zvezvimwe zvavari kudzidza vari pano pamutare remand prison. Mama Magadi. Tiripo Magadiyo. Aiwa ndinani semuziri kufara. Tiri kufara. Ndikuna makangoti tiripo Magadiyo. Muna ane mari ndanzoti zvidhori izvi zvine mari chaizvo izvi. Zvinayo zvisingaiti. Hamusufare makatakura mari mumakumbo kudai. Totofara todi. Hapana pari sei pana pamutare prison. Hapana pari right. Pari boto vunzawo kwenyu kuti unotamba. Aiwa tinodakara isu. Ndikutoya kudai kuti kamutuye titandare. Zvakanaka. Mama, chandikade kuziva ndechekuti mhosva yakakupinzai mujeri yakanga iri mhosva yei? Mhosva yangu ndeyemedha. Ndakangonetsano saka ndakabva ndangosungiswawo ngehama dzambuya wangu ndo dzakandisungisa kuti ndizouya munomu. Saka nanhasi ngori muno. Hama dzangu dzinonda dzichindondiona but iwo hawo haauyi. Antoda angu aono wangu kana pano. Nongoonekwa ngehama dzangu chete. Munhu wacho akanga ari gogo. Ndigogo mai akabereka baba. Okay. Yakaparika kunoku kwaMutare. Kubocha kwaMarange. Okay. Zuva iri chii chakanyatsoitika? Kundonetsana tatagara tichingoshupana munharaunda saka hasha ndo dzakazotikurira kubva tatorwisa munhu svika wakazofira munzira takuya kunoku kwaMutare tatotorwa nemapurisa. Ubva tosheka kwatozi matoraya munhu yatomedha otonzwa kuno kujeri saka nanhasi ndori muno. Saka hama dzakazvigamuchira hadzo dzinouya dzichikuonai? Dzakagamuchira iyo hawo auya hawo kuzondiona hawo asi hama dzangu dzinouya ndingotenda kuti hama dzangu dzinouya. Mati amai vakabereka baba. Okay. Hama dzekwaamai dzinouya dzekwababa ndo dzisingauya. Makanga maita mhuri here kunzo? Ndinawo 2 wana wacho ndakatoya naye ane 7 months kunoku akazoenda kumba ane gore 11. So makapinda gore ripi? Ndakapinda 2021 ndo pandakauya muno mujeri. Saka nanhasi mwana wangu akatosvika gore 11 pano akazosvingaende kumba 2 years azodiwi pajeri unozingaende kumba. Saka vakaenda kumba saka ndasara ndega ndakupika jeri rangu. Makapiwa makore mangani? Kukoti ndakapiwa 10 years ubva ndabvisira ubva ndasara ne6 years 8 months. Saka zvezvidhori zvimakazozvibatira papi? Pandakatongwa ipapo ndo pandakatozi kune anhu anojoinidza Google Live. Unoda here kunge uchijoina Google Live? Ndakati ndinoda. Saka ndakabva ndakoziwo tipe zita rako tikujoinise Google Live. Toona togirwa manita acho neshinda dzacho dzekutoruka nemanotsa Google Live kwatotanga kutodzidzirawo ipapapo kutosvika nditogonawo kurukawo chidhori changu toziva kuti nzeve inomira yakadai kana musoro kana gumbo. Nasa musikuru kuenda ndikuona vamwe vari kumhanya nemanita awo fofo mimi vamusi nhasi makatopedza here?
izvozvi zvandina shinda zvangu zvakapera. Okay. Saka pamunotengesa mari inobva enda kumba here kana kuti ndoya munozoshandisa zvakare kubatsirikana pane zvinhu zvamunenge muchida? Mari imwe inoenda kumba, kana ndinawo zvine ndichidawo ndinongotorawo padiki, but zhinji yacho ndowanzire kuwana kumhuri. Okay. Ndanzwa muchitaura zvokuti zhinji yacho ndoya munozowanzira kumba. Zvakakurerukirai sei kuti mungoti mari yangu ingaendi? Pane here pamunombonzi handei nemari yenyu kana kuti zvinofamba sei, procedure yacho inofamba sei kuti mari izosvike kumhuri? Ndino withdraw, ndotaura ndoda kuendesa kuvana vangu, saka ndo withdraw otondi oenda kuGoogle Leaf otore mari yangu, hama dzangu inini dzotore mari yangu dzotenga zvinenge ichida pamari iyoyo. Okay. Tichinzwa vakuru vedu kudhara vamva vati ukangoona waenda kujeri chete, ende pane majeri aitotaura kunzi chawagona hapana, waimva watoona iri chawagona hapana, chinzi uita izvi ukazoona waenda kuchawagona hapana, vanhu vanorara vakaisa makumbo mudenga, vanodirwa mvura, imi masvika panapa paMutare Rimandi, zvese izvi makazviona here? Inini pandakatosungwa ndo zvandakatoudzwa kutoti muchamama kujeri kwemuri kuenda uko motoye sadza resimende, ndakati ndo zvapo todi tongotambira. But takatochichidzirwa zvikazi muchaye sadza resimende, muchaye mabox, but takatosvika nditoona zvetiri topiwa sadza kwaro bhowani, hatisi kupiwa sadza rine simende, hatisi kuvharirwa tichipushirwa maplates ngepasi peseu zveitaurwa, totorya sadza redu zvakanaka-naka, totosuke maplate edu bhowo. But zvetetodzwa kuti tiri kunze teitotya kutoti kujeri kuri kutaurwa izvozvo, ntoona zvakatosiyana nezvetotaurirwa tiri panze, toona zvakatonaka bho. Okay. Maenda kukoti ndochozoti mashoko anowanzobuda musi unoparwa mhosva, community ndo painenge ichiti kujeri vachatozoya vaguva, vachazoya vabox. Maenda kukoti mapiwa 10 years, chinzi paya takutongera 10 years, makanzwa sei makamira mubox moyo? Ndakabatikana ngoti ndanditori nabamunini wangu wanga isitoripo pazvakaitika, wandakapara naye mhosva ndiye amwene wangu ini pandakarora, but bamunini wangu akangobatwa chitozorumawo munyaya dzacho, kwatosungwa, ndikatoya nawo pana pakatopiwa 20 years makatoenda Harare. Saka ndakatomborwadzirwa zisingai, ndikachema but zvakashaya basa, ndakatoziva ndirai mujeri, saka zvekuita papasina. Asi akazongobudawo, ndakazofara ndozwa kuti wakabuda kuHarare uko kwakatoenda umba. Wakabuda ni amnesty? Akaitwa review. Watonzi wakatobuda, ndakazotounzwawo naGogo ari pano kutoti bamunini wako waya wakadi wakabuda, ndenguwanamatirawo kuti Mwari wagwara rangarira, wakabva watorangarirwa wari ko kuHarare uko kwakatoenda kumba. Wotsamu kuti mhosva iyi payakatariswa yakaonekwa kuti muri vatatu mumhosva iyi? Tatiri true, but bamunini wangu wakanga kundopinzwa munyaya dzacho zizvo neurimo munyaya idzidzidzi. Maiswa imimi namwene? Bamunini wangu nabamunini. Ndo ndakaparana, wamwene wangu ndo ndakapara nayo mhosva, but vakabatwa akabhadhara mari mapurisa kwatakabatirwa, obva adzoswa kumba. Isusu nabamunini wangu bataziti mimi ne mhosva kwatiwanzirwa mujeri. Saka vakazongobudira ukoko kuHarare kwanga wariko. Okay. Ndikunzwa muchiti maivanamatira usingaiti. Pamakanzwa kuti vabuda imimi, makanzwa sei? Ndakanzwa moyo wangu kufara, ndakatochema ngemufaro usingaiti, ngoti shuwiro yangu inini yaingoti dai yangobuda, ngoti haana chakaita, ende make sure wanga isinawo mhosva. Saka ndengorwadziwa siku nesika kuti bamunini wangu arupikira mhosva yasingazivi. Saka pandakazongoudzwa kuti bamunini wako wabuda, ndobona kuti bamunini wangu, tikanzi wabuda, ndabva ndatotanga kutofarana, nhasi ndotongofara ndikandozvifunga kuti bamunini wangu wakatowanirwa nyasha. Okay. Saka vana pavanoya paipai pamavhiziti vanouya here vana vachikuonai? Vana vangu vose vanouya, nasisi vangu namama vangu vanouya chindiona pano paMutare. Ndotoaona zvakanaka vana vangu. Toaona tichitotakurawo mwana wako, tobatawo maoko tichitotaura naye. Kadiki kandakaendesa kane gore 11 kaka kutombondiramba kuti adzotoziva kuti ndi mama. Pakazoti ndi mama ndo pakazotanga ndibvuma kaka kutoramba. But izvozvi zvanani, kakura katosvitsa 4 years February uno. Kakura, umwe wacho watokura hake, mukomana wagrade 1. Saka hama dzekwamakaroorwa dzakazvigamuchirwa sei? Tozoti ndokumwe kunogona kuti netsei kuti murume anogona kusaya kuzokuonai, anogona kuti nemhosva yakaparika iyi handichakwanisi kugara nemudzimai uyu. Vakazvigamuchirwa sei uye vari kuuya here vachikuonai? Inini amwene acho haatomboyi pano, murume wangu wacho pazvakaitika wanga isitoripo, murume wangu wanga ari kuHarare kubasa. Wakazongozwa kuti mukadzi wato kujeri,
kuzondosara uya kubva nanhasi papa anombobvira mbuya kuzondoonawo murume wangu anenge akangozosaendawo namai acho komuona achindogara watongoteererawo zvinoda chibereki wako kwandogara nanhasi asi ndongotenda hangu hama dzangu dzichiuya kundiona iwo nyangwe isingauyi kundiona ndinongoti zvakanaka zvakadaro. Asi ukama wenyu wakanga wakamira sei amweni nemuroora pasati paitika mhosva iyi? Inini inyaya yekuti ndini ndisinotodawo kutoteererawo zvetotaura abereki angu. Abereki angu eitondiudza kuti pauda kuenda papaiti but unondoziva kuti kana wada munhu wako zvinonetsa. Unzokuwa rumva kuti kana wanyura. Saka mahwani. Asi maigara sei zvenyu nemurume wenyu pamwe chete neamweni chozoti mune muchitogara zvichida makafuratirana oro munogara pamba pamwe chete maigara sei? Ndoda kunzwa ukama hwenyu imimi. Inini nemurume wangu taigara zvakatonaka taigara zvakanaka but amweni angu neni tatisingachanyasi hangu kuonerana pafeya kudai so ndandisina hangu nyaya nawo dzatopera ngokuti pandakasungwa ipapapo ndakauya ndine 18 years ndikabuda ndikaenda kunze kane bheo ndikazodzoka ndazi zvoni uri mwana mudiki ende kunze udaire bheo kunze uchibve kunze ndobva ndaita seizvozvo kusvika ndizobatwa futi ndazowandire mukati 2021 ndakuchizoya kuno kumakore angu ekuti ndiuye mujeri akanga akwana 19 years saka izvozvi ndiri munomu ndiri kungoita seizvozvo. Saka pamakaitoenda mamine 18? Ndine 18 years pandakatorwa nemapurisa. Ndine 18 years ndine mwana. Muchine mumwe chete kana mamatonawo vese vari? Ndine 2. Mumwe wacho pandakasungwa wanga ane gore 9 mukuru. Kadiki kandandinako kandakazosungwa nako kane 7 months. Pandatouya kuno kujeri ndinako kubva kazokwanisa kakazoenda kumba gore 11. Okay. Saka pakunhau dzekuzorwisa kwakaitika musi zvakanga zvakonzereswa nei? Nekunetsana kwamaigara muchiita here kana kuti? Kunetsana kwataitongoita ngoti nyaya dzacho dzagara dzakwamambo kwana sabhuko saka taingonetsana. Saka ndo zvakazosvika mukuti tizonetsana kubva azosvika mukushaika wagogwaya. Okay. Tinoziva kuti mauya panapa ndanzwa muchitaura zvokuti makadzidziswa nhau dzekuruka. Ndezvipi zvimwe zvamakadzidza zvakare mapinda mukati meusungu? Maproject ehuku, kufuye huku, nekuchengeta kwacho huku. Ndo zvandakadzidzawo nekudzidziswa kunyora nekudini zvechikoro zvakawanda. Saka kuchikoro makazosvika rini? Makazosvika papi kuzvino madzidziswa muno mujeri? Tikagumisira unga gore rapera chanyasoza gore rapera iri patakaguma kuita zvechikoro kunoku. Mama mugwaro ripa rechikoro ndandiri grade 6. Asi zvaitobatika hazvo? Zvaibatikawo zvinobatika zvino zvichibatika zvinongobudawo zvino zvichibudawo. Asi zvizhinji zvinoramba zvirimo. Nekuti hazvingambotadze kubatika. Ndiri kuona mheno tuma F chakadaro takanyorwa pa totoda munhu anoita sei anonyatsobata. Saka takatarisa pazvidhori masizes ezvidhori zvenyu anoenderana nemanotsi amunenge mapiwa here kana kuti nhasi mukanzi sonai nzou kutongoti nemusoro ndakungona kusona nzou ini ndakambomaona manotsi aya nemusoro wakutoita sei wakutoita kana kuti unotofanira kunge wakatotarisa manotsi ako? Unenge uchitarisa manotsi akanyorwa pabepa ndichiona kuti zvendiri kuruka izvi ndizvo here zvendiri kuruka panzewe iyi uye nemusoro uyu ndiwo here uri pamanotsi angu endiri kutarisa. Manotsi ndo andine ndichitarisa ndichiona kuti zvendiri kuita ndizvo here izvi ndotoona ndatobudisa chinhu changu chozomira kudai so. Ndakatarisa ndanzwa zvinzi zviri kurukwa 55 zvinofamba zviri 55 but ukaruka chimwe chete unenge usingachaziva here mameasurements epechipiri unongoramba wakatarisa chete uchiona kuti zviri kufamba sei? Ndinongotarisa pabepa racho kusvika ndapedza zvino ndichidawo ruka zvacho nendindori naro bepa rangu pasaidi ndichingoruka kusvika zvakwana 5 ndokuti set. Saka kana mabuda muruda kunokondinya nezvidhori here kana kuti makunoita nyu zvehuku? Ndinoita kana ndikakwanisawo yangu zvegogolive izvi zvikaitwa kana neunenge uri mumashure kwangu unenge achida kuita inini nenda kuita zvekupfuye huku. Akupfuya huku bo. Hamuna kuenda here kuzvebhaibheri? Ndinonzwa umwe anhu kuti ndakabva ndatogirajueta kuti amufundisi chaiwo chibuda muno kuenda kuchechi. Hamuna kuendawo here kunobatana nevebhaibheri? Aipapapa ndinava. Kune mhaka iya munoda kuendawo kunoita zvebhaibheri? Kana zvikange zvazoita tinoita
tobatana tonge tichite zvekuchechi shumaira wamwe zvifamba zvakanaka. Okay. Asi takatarisa ndanzwa kuti ukama wenyu kongosunamira zvakanaka pamunobuda mashoko amuchatanga kunosangana nawo kana kuti amuchanotanga kuudza vamwene zvichida nemurume zvichida nedzimwe hama dzisiri kukwanisa kuya kuzokona semunhu anenge atransforma semunhu anenge achinja zvozoti mazuva ese munenge muchingoparidzirwa nanagoga zvakatoitika zvakaitika jeri rinoita se rinopera razopera jeri ndezvipi zvamuchanoita kunze uku zvichatiradza kuti aiwa chokwadi sisi vakanoripenda? Nemarwadziro anoita jerika zvizvi ndakuziya nditaura hangu naanhu nendakangotyora hangu ndiri padheni pangu ndichipfuya hangu kana huku dzangu padheni zvekwana amweni zvazvimwe zvine ndiri kutoita yangu iwo anenge achitoyawo pamba pawo nenda ana angu 2 iwawo ndotora ngonenda buda ndozviitira zvo zvangu ndiri kumba kwedu. Asi kuregerera munenge makati varegerera? Kuregerera ndakatoregerera chendetorwadziwa ndicheche ndechaba munini wangu saka wakabuda wakaenda saka izvo zvabo handisina hangu. Baba anogona kuuya kuti mudzimai wangu ndaishaya mari asi kuuya ndaida? Iya papa handikwanisi. Vana vaviri vairi izvozvo zvekuti vana vairi zvimwe izvozvo handichadi. Handishadi zvinhu zvinorwadza kutadza kuonekwa ngemurume wako amwe icho chionekwa narume iwo chitadzoonekwa zvinhu zvinorwadza. Saka inini ndine ana angu hangu ndiri pamba pedu ndichiita zvandinoita nehuku dzangu huku dzangu. Saka chamunoda kubatsirwa nacho mazobuda kutsvagirwa mari yekutanga maprojects iwayo ehuku zvichida dzimwe shinda panoda shinda dzakawanda sei kuti uzobudisa chidhori ichi? Zvine mameasurements futi? Unounzirwa maauni anenge achiona maauni acho anenge achida kuti tiruke anokwanisa kuti unzire maauni 2 eblack otiunzire color t-shirt yekunge tichizo ise zvakaita ipapa kuti brown neishinda iyi macolor t-shirt iwaya ndo atine tichikala nawo. Saka kana mabuda maniti haazodiwa here makunzoko kana tine mauda ungofokasa nehuku chete? Ndinoita kana pane munin'ina wangu unenge achida unochibatawo maniti ini ndichiitawo zveproject yehuku. Aiwa tinotenda mashoko enyu amungade kusira muri yeZimbabwe takatarisana nekuparwa kunozoita mhosva zvichida nekusawirirana kunenge kuchiitika mumhuri. Mashoko enyu ndeyekuti kudii ekurudziro takatarisana nepazosvikawo kuti nasuno muri munhu pamutare rimandi. Ini chene chitoda ndotongo kukurudzirwa kuti inini kutosvika kumba ndikogarawo zvakatonaka chete ndozvene ndichitongoda nekutoite project yangu yehuku nemaniti angu pasaidi mumwe chiitawo ini ndiri kuitawo zvehuku ndozvene ndichitongoda chete. Kukurudzirawo vamwe vari mudzimba vari kugara mudzimba izvezvi asi mudzimba umu vanenge vachingonetsana kurudziro yamungade kuvapa kuti vasazosvike pakuita bongozozo kuzosvika mumwe arasikirwa neupenyu ndeyekuti chii mashoko aminawo emimba mwoyo wenyu? Zvekuzoramba ndichiti mari kuti ndizokurudziramwo zvakanaka beta ndizvikurudzira hangu nehama dzangu kwete neamwe anhu ndo zvinozokuti uzopinda futi mukati ngokuti amwe anozotaura nepasiripo manje inini handizogoni unyara ndozotoguma ndatodayira zvisirizvo saka beta ndigara hangu ndakurudzana nehama dzangu hangu ndodzudza kuti kudai nekudai hama dzangu kwene umwewo hawo wema next door handikwanisi. Aiwa tinotenda mama maita basa chitai muruke zvidhori ndikuya ndichitora 5 zvacho zvinenge zvaita zvasaplazi imati chindayapera kamondipa izvo akasonwa kare izvi hazviiti zvinge zvemurungu izvi asi pemunozoyawo panenge pano kashumba pandinouya ipapo futi ndinongoyasa nhasi mamhandudza futi kuti pamunozoya futi ndichingoramba ndichingonzi paunozouya tokugadzirirai musatya kugadzirirai. Aiwa tinotenda maita basa sisi. Ndofunga manzwa kutaura kwehama neshamwari dzatataura nadzo mukati mejeri vachitaura zvingadai zvakakonzeresawo kuti vasvike panzvimbo ino asi isusu hatina mazwi ekuti tikwanise kujaja hama idzi kuti zvawakaita zvinhu zvakashata asi chatinongotaura navo kuvapawo mashoko eadvice ivo vachitiudzawo zvinhu zvavanovimbisa kuti kana tazobuda community ngaikwanise kutigamuchirawo uye chichemo kana chikumbiro chavo chavainacho
chacho ndechekuti dai eZimbabwe Prison and Correctional Service yakwanisawo kutipa capital yekuti tinotanga kuita maprojects ose avari kutidzidzisa. Ndofunga manzwa maprojects avataura, vamwe vari kuita carpentry, vamwe vari kuwelda, vamwe vari kuita saloon chaiwo, vamwe vari kugadzira zvidhori, kufidha nguruve, kufidha huku, ose maprojects ari kuitwa pano paMutare Prison. Hapasiripo pega chete pari kuitwa maprojects aya, mamwewo majera tiri kutendera. Ndofunga muri kuona zvese zvandataura pano zvichiitwa nezvimwe zvandatadza kudoma muzuva ranhasi, asi charamba tichikupai chirongwa ichochi kuti muve muchidakadzwa. Zvingadai vamwe musingatozive kuti hama dzenyu dziri kurarama dziri muusungwa, zvinhu zvinenge zvakangoitika, asi chakakosha kugamuchira munhu nezvaari. Tichizosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagochiti Chisarai. Komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana.